Tinogamuchirai zvakare mumharidzo yanhasi yandinoimba kuti imbuva yeupenyu hwako. Ndinoda kuti tiverenge kuna Mark chapter 10 kubva verse 46. Panoti ipo vakasvika Jeriko. Zvino wakati achibuda Jeriko navadzidzi vake navazhinji zhinji, Bhatimeyo mwanakomana waTimeyo raiva bofu riri rombe, wakanga agere panzira. Iye wakati anzwa kuti ndiJesu weNazareta, akatanga kudanidzira achiti, Jesu mwanakomana waDhavhidhi, ndinzwireiwo ngoni. Vazhinji vakamurayira kuti anyarare, asi iye wakanyanya kudanidzira kwazvo achiti, mwanakomana waDhavhidhi, ndinzwireiwo ngoni. Ipapo Jesu akamira akati, mudanei. Vakadana bofu achiti kwariri, tsunga mwoyo, simuka, unokudana. Ipapo akarasa nguo yake, akasimuka akaenda kuna Jesu. Jesu akamupindura akati kwaari, unoda kuti ndikuitireiko? Bofu rikati kwaari, Rabhoni, kuti ndione. Jesu akati kwaari, enda hako, kutenda kwako kwakuponesa. Pakarepo akaona, akatevera Jesu munzira. Musoro wenhau wandiri kuda kutaura pamusoro pawo nhasi ndewe izwi rakamisa Jesu. Izwi rakamisa Jesu. The voice that stopped Jesus. Tiri kuverenga pamusoro pemukomana uyu ainzi Bhatimeyo mwanakomana waTimeyo. Qualification yake waiva bofu uye riri rombe. Upofu kusanganisa neurombe equals kugara munzira. Asi pakupofamara kwake nzeve dzake dzainzwa. Nokuti Bhaibheri rinoti kutenda kunouya nekunzwa, uye kunzwa kwacho unenge uchinzwa shoko raMwari. Saka nzeve dzake dzaive dzisiri madzi. Akangonzwa chete, ingonzwa chete, kune shoko rinofanira kukumutsa. Akanzwa kuti ndiJesu weNazareta ari kupfuura nepano. Ndobva atanga kudaidzira, haana kutsvaga anomusvitsako, haana kutsvaga protocol, haana kutsvaga vanyai vanomufambisa ikoko. Akatanga kudaidzira nezwi guru kuti Jesu mwanakomana waDhavhidhi, ndinzwirei ngoni. Vanhu vazhinji vakamunyararidza kuti nyarara. Iye akawedzera ruzha. Rega uone shamwari, murume uyu anga andinoti selective hearing, kunzwa kune rusarura. Hasi zvese zvaunonzwa zvinofanira kuti zvikunyaradze kana kukufambisa. Pavakati nyarara haana kuvanzwa. Asi vamwe chete ivavo pavakazoti tsunga mwoyo unokudana, izvo akazvinzwa. Dambudziko ratinaro nhasi mukati meupenyu rekuti kunzwa tiri kunzwa zvisiri izvo, uye tiri kumhanya nekusiriko, uye tiri kufamba nezvisiri izvo. Asi murume uyu kune mazwi aitaura kuna Jesu akawanda, asi pakati pemazwi ese aidanidzira kune zwi rakadanidzira riine withdrawal slip mukati, riine kuvzuviwa kwesimba, kuine attention getter mukati. Ndiani kuamirirwa? Nekuti verse 49 yati Jesu akamira akati, akamira kuti tumbi, kuti haachabve ipapo, haachafambe. Amirirani? State president here kwete, mayor here kwete, governor here kwete. Ko ndiani kuamirirwa? Bofu rombe rinogara munzira. Nekuti raive rine zwi, raive rine seriousness, rine udzamu, rakananga pachinangwa chekuti Jesu ngaandinzwire ngoni. Akasvika paakaneta nekukuurirwa hembe, akasvika paakaneta nekupiwa mari, akasvika paakaneta nekupiwa zvipo zvakasiyana siyana. Akati pari zvino pane chandiri kuda chandisina chine vamwe, nahandioni. Saka Jesu paakati mudaidzi anouya, vakati tsunga mwoyo unokudana, murume anondishamisa, haana kutsvaga kambwa kewaiti kanomufambisa kana tsvimbo yekumufambisa. Akasimuka, Bhaibheri rinoti akamhanya. Chaakumupa direction izwi ranzi unokudana. Kana vanamai nanababa muchifamba munzira, bofu harisi kuona, riri kunzwa, tsaukai peukai, bofu riri kumhanya, unodhumirwa, richingoenda chete. Ndobva rananga ipo pane zwi ranzi tsunga mwoyo unokudana. Iwewe izwi rauri kunzwa nderani? Inzwa izwi rinokuti tsunga mwoyo unokudana. Jesu zvoshamisa, mambo wokudenga, ndiye wakatidana pakutenda kwedu, ndiye une hanya nesu, ndiye unotifambisa.
ndi Jesu anoenda nesu kwese tinoenda, ndi Jesu anotibatsira muupenyu hwedu, ndiye watinoimbira, ndiye watinopa mbiri. Dambudziko nderekuti tanzwa mazwi evakawanda, mazwi ezvematokerwo enyika, mazwi ezveikonomi, mazwi emareitsi edhola, mazwi ekudonha kweikonomi, mazwi ekushayika kwemabasa, mazwi ekubuda kunze, asi izwi raiye anotitsunga mwoyo unokudana riri kushaya vanonzwa. Vatikani, rodza nzeve dzako. Bhaibheri rinoti ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke. Uri kunzwei uye wanzwei? Chii chiri kukufambisa? Mumwe kufamba so anenge ari chigubhu chemakuhwa uye achifambiswa nemakuhwa, akanzwa kunzi vanga uchirehwa nani vanotondiona, vanga vachiti kudii? Handinzarwo womhanya woenda, asi chawahwina ipapo hapana. Apa murume akaziya kwekuenda, haana kuteerera, akaziya zvekuteerera, haana kuteerera zvose, akafambira chimwe chete, akanangana nenhau yekuti wandidana ane chandinotsvaka. Ari kukudana Jesu, mambo wamadzimambo, Ishe wamadzise, ane chaari kukupa nhasi. Iwe gamuchidzwa chiri kubva mumaoko aJesu, mambo wamadzimambo. Asvikapo Jesu akamubvunza kuti unoda kuti ndikuitireiko? Oti dai Jesu kumaita sei, hamusi kuona kuti ibofu here? Aiwa, chaari kutsvaga iwe uri kuronewe. Chii chauri kuda pamberi paMwari? Chii chawakanamatira? Chii chawakawira kubva kunyika uchiya muna Mwari? Ichocho Pauro anoti handisati ndachibata, asi ndoramba ndichinanavarira chete kuti nditochibata chacho chakaonekwa naMwari mandiri, kuti ndimuzive, ndoona zvese zvapfuura ndozviona semarara, asi ndovavarira kuti ndibate icho. Shamwari, nangana nechawakanangana nacho chiri muna Jesu. Tanga kutsvaga umambo hwekudenga, zvese izvi zvichawedzerwa. Murume uyu akasvika paakati madhishi emari haana basa, mbatya dzaapuwa hadzina basa, kwandakananga ndo kune basa ikoko. Kuita seuya wepagedhi repatemberi kuna Mabasa chapter 3, akanzi aisienda kutemberi achitomukirawo asingapinde mutemberi. Asi musi waanzi naPeter, sirivheri nendarama handina, chandinacho nezera Jesu, sumuka ufambe. Haana kumuudza kwekufamba akananga, asi iye ndiye akasumuka akaziya kwekunanga, akananga mutemberi achirumbidza Mwari. Haana kuuya kuzojoina praise and worship, asi akauya kutozolida praise and worship. Haana kuuya kupractice, asi akauya aine practice iri mukati mezvaitwa naMwari maari, ndokupa ziso ese akati tsvee paari. Shamwari, Mwari vane zvavari kuda kuita mumwe nemumwe mutende. Hazvinei kereke yaunopinda, hazvinei nemufundisi waunaye, asi chatoziva chekuti kereke iyoyo nemufundisi iyeye vanotenda kuBhaibheri, shoko raMwari. Jesu ndiye mumwe chete, mambo wamadzimambo, ruponeso ndirwo rumwe chete, muchinjikwa ndiwo mumwe chete, kusunungurwa ndiko kumwe chete, mweya mutsvene ndiwo mumwe chete. Teerera, ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke. Mweya uri kuti kudii kwauri? Uri kunzwa zvichinzi kudii? Chawauri kuteerera ndechipi? Chawakanangana nacho ndechipi? Chaunotsvaga ndechipi? Iye chaunotsvaga anokupa. Tanga kutsvaga ushe hwekudenga nekururama, zvese izvi zvichawedzerwa. Mwari vane hanya, anochengeta shiri, anochengeta masvosve, anochengeta makonye. Iwe wakanyanya kukosha kwazvo pamberi paMwari, unochengetedzwa zvakakwana, unochengetedzwa zvakakodzera. Saka iwe uya mhanya kuna Mwari, rega kumhanya kune vamwe vese. Vanochivimbisa hazvizadziswe, vanotaura hazviitike, vanongosumuka havana chavanoita. Asi kuna Mwari anoti kana akarayira zvikamira zvinosimba, anoti iye kana akakudaidza zvinoti zviitike chete. Zvako zvinofanira kuitika nekuti wauya watenda kuna iye mambo wamadzimambo naIshe wamadzishe, wakadanwa nezita guru, zita raJesu. Iye akava the supreme sacrifice pamuchinjikwa nekuda kweupenyu hwedu. Usangokuti Mwari akakudanira kuti uzonzwisa tsitsi. Aiwa, akatokunzwira tsitsi kare. Nyange vamwe akati aiwa tangorarama nenyasha. Aiwa, wakarurama anorarama nekutenda. Famba nekutenda, uchitenda kuna ani? Kuna iye Jesu. Kutenda kugamuchira shoko raMwari. Vamwe vanovhiringidza nyaya inonzi yekutenda. Kana wakaerenga vaHebheru chapter 11, inotaura pamusoro pemagambo ekutenda. Vese ivavo kada kuvaverenga nekuvaongorora, unoona kuti hapana kana mumwe chete ane chaakaklema kuna Mwari, asi kuti Mwari ndiye aitoklema kwavari. Saka kutenda ndiMwari ari kuklema kwauri achiita zvekuti woita. Iwe uzosvikawo paunoklemawo kwaari
Zvinova Mwari kuti one way yengoti Mwari ndiye anofanira kuita zvandoda, Mwari ndiye anofanira kuita zvanoita. Iwe hausi kuda kuita zvaMwari. Iye Mwari ari kuti tanga kutsvaga ushe hwangu. Izvauri kutsvaga izvo uda kuclaima imbasera yauchatowedzerwa kuna Mwari. Nekuti Mwari ari kutsvaga izwi rinomudana, ari kutsvaga izwi rinotaura kwaari, ari kutsvaga izwi. Imboita hasha nemamiriro ako kuti aiwa pandiri hapasipo, handingarambe ndakadaro, pandiri hapachaite, handirambe ndiri pandiri. Inzwa kusagutsikana mani, inzwa kusagadzikana, inzwa shungu, inzwa kuvira kututuma mukati muupenyu hwako kuti aiwa ndiri kufanira kufamba ndiende pane chimwe chikero. Jesu anoenda nesu kwese kwatinoenda. Ndi Jesu anotibatsira muupenyu hwedu. Tinoda kumuimbira tichimupa mbiri nekuti hatizivi rimwe zita rinokunda rake. Zita raJehovha inhare, zita raJesu utiziro, zita raJesu inhowo. Hatidzitye hondo dzedu, dzose dzinokundwa naye, isu tigouya nekufara. Shamwari, pinda munharaunda yaMwari, pinda pasi pemuchinjikwa, pinda pasi pesimba raMwari, pinda pakusimudzirwa namambo wamadzimambo. Iye ane anyaya nesu, iye anotida. Wakatidanidzira kukururama, haana kutidanidzira kuti tisvibiswe. Hondo hongu dzinomuka, vanokuda kunyararidza varipo havashaike, vanoda kutaura zvisina basa havashaike, vanoda kukutsoropodza havashaike, vanoda kukutsodoresa mwoyo havashaike. Asi iwe manje wakamira uri nepapi, ukava ne a strong determination yekuti wandiri kudana ndiye wandichanzwa kwaari. Tanga wanzwa zviri kutaurwa naMwari. Kana wazvinzwa iwe wagadzikana, zvako zvaita iwe, uchafamba uri mukundi nokupfuurisa. Ndichisvika pakupedzisa, Pauro anoti kuna vaRoma chapter 8 verse 31, kana Jehovha achitirwira, ndianiko uchatirwisa? Jehovha anotirwira, hakuna achatirwisa. Tiri vana vaMwari, takatengwa neropa raJesu. Regai tinamate. Baba kudzwai, Baba rumbidzwai mukati mavana venyu. Varwirei, vafambisei, vanunurei muzita raJesu. Amen.